Kaziwai zvakare vanhu vaMwari mufanira kunge kuchinganzai kuchirongwa chedu chamazuva ose Nhai Pastor. Pachirongwa patiri kuzama kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tiinayo inopindurwawo zvakare neumbowo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka toda kutenda vari kutumira mibvunzo ndimunoita kuti chirongwa chirambe chichiendera mberi. Rambai sunungukai kuramba muchititumira mibvunzo yenyu. Regai tiverenge mibvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu panapa nhasi. Nyatsoteeresai because unoti wome kupindura. Uri kuti panapa Nhai Pastor. Ko kana ndakaita barika ndisati ndaziva Mwari, ndozotendeuka, ndinofanira kudii? Now chikonzero ndikuti mubvunzo uyu wakaoma. Inyaya yemavhesi maviri andichaverenga. Nemashandiro anoita sangano. Ndifika izvo zvinofanira kunzwisisika kuti Mwari paakasiya kereke panapa, akaisiya achiti inofanira kuoperata sei. Zvinotibatsira kuti tinzwisise kuti why I'm saying this question is difficult. Regai nditange kuverenga kuna John chapter 16 verse 12 na 13. Jesu anoti panapa, ndine zvizhinji zvandoda kukuudzai, asi hamugoni kuzvigamuchira iko zvino. Asi kana asvika iye mweya wazvokwadi, uchakutungamirirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake, asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Saka Jesu ari kutoudza vadzidzi kuti ndine zvinhu zvakawanda zvandingadai ndakakudzidzisai, but ndakaona kuti mwe ndikakupai zvese zvinogona kukudzipai, hamusati makwanisa kuzvigamuchira zvose. Saka kana mweya mutsvene wandichatumira achinge auya, ndiye achazokutungamirai stage by stage kusvika maakuziva zvokwadi yose. Kureva kuti nguva yakadzokera Jesu kudenga, vadzidzi vanga vasina the full truth sezvainopiwa naMwari. Vakapiwa nekuzarurirwa zvenguva iyoyo zvavaikwanisa kugamuchira, zvichibatsira kuti vaponeseke. Saka Jesu ari kuti kana mweya mutsvene achinge auya, acharamba achikutungamirai muzvokwadi yose. Saka muchaona kuti isusu semaKristu hatigoni kusvika patinoti taakuziva zvose, because mweya mutsvene achiripo kutibatsira kutitungamira muzvokwadi yose. Asi panenge pachiuya zvokwadi, haifaniri kupikisana nezviripo kare. Ndo panofanira kutitungamira ipapo. Ukaona enda kuti ndaona chokwadi, asi chiri kupikisa nechagara chiripo hachizi chokwadi, dzinotori nhema dzapinda. Saka chokwadi chinofanira kuvaka pamusoro pechokwadi chagara chiripo. Saka pamubvunzo wabvunzwa uyu, tine mavhesi mairi kana kuti mienzaniso miiri inogona kutibatsira kuti munhu angaite sei. Yekutanga iprinciple yatinotora pana David iri kuna 2 Samuel 20 vhesi ya 3. David tinozviziva kuti aiva nemadzimai akawanda, but munozoona kuti mukutendeuka kwake David ane zvaakazoita nemadzimai ake iwayo. We can also take that as a principle and apply it kuvanhu vanogona kunge vari musame situation. Anoti pana pa 2 Samuel 20 vhesi ya 3, David akasvika kumba kwake Jerusarema, mambo akatora vakadzi vane 10, ivo varongo vake vaakanga asiya kuti varinde imba, akavaisa panzvimbo pavakachengetwa, akavatumira zvokudya, asi haana kupinda kwavari. Naizvozvo vakapfigirwa kusvikira pazuva rokufa kwavo, vakagara sechirikadzi. Ndo principle yatogona kutora. Tese toziva kuti kana ndichiti kutendeuka kwaDavid, even paanotora mukadzi waUria Bathsheba, anozotendeuka paanonyora Psalm 51. Kureva kuti David aitova shamwari yaMwari, but yaitoraramawo muzvivi, sezvatogona kungoitawo tese. Tiri hama dzaMwari, but tinotona pane patinodonha. Asi azotendeuka David akanzwisisa kuti no, ndaisafanira kunge ndakaita chinhu ichi. Saka zvinonzi akachengeta madzimai aya, achitovaendesera zvekudya, all their upkeep. Kana vanga vaine vana vachienda kuchikoro, aitobhadhara maschool fees, zvese, hembe aitenga. Chaasina kuzoita bedzi David, kuenderera mberi achisangana nemadzimai ava pabonde semadzimai ake. Anzi izvozvo haana kuzoita, kureva kuti madzimai anzi anga akugara seshirikadzi, but their upkeep David haana kuregedza kuramba achivachengeta. Saka ndo nzira yekutanga. Munhu anga ine barika akuda zvaJesu Kristu, akufanira kunzwisisa kuti in the first place aisafanira kunge ine madzimai akawanda. Saka mudzimai wako wokutanga ndiye anoramba ari mudzimai wako. Vamwe ava hazvireve kuti you neglect their upkeep. You have to make sure they are well provided for. But sekutaura kwandanga ndichiita kuti panoomera mubvunzo ndepokuti saka pastor, kana munhu anga achiri wechidiki nemadzimai ake achiri wechidiki, vakadzi avo votorarama dzingo reshirikadzi here kweupenyu hwese, kana kuti vomirira kufa kwomurume kuti vazoroorwazve, haigoni kunge iri punishment here iyoyo nekuda kwokuti munhu atendeuka zvotopanishawo vamwe, because vakadzi ava manidzi avo haasingori echikafu chete nehembe. They also have got mamwe manidzi emiviri. Zvinofambiswa sei? Ndo pandanga ndichiti tinogona kusava nemhinduro dzizere pamubvunzo uyu, but tinotenda kuti mweya mutsvene aripo kutungamira sangano rake
kurizarurira kana Mwari paine zvaanoda kuti rizive, because as of now ndo patiri papapa pekuti at least we know kuti kana wanga ine vakadzi vakawanda, you copy the example of David, make sure they are well provided for, but hauchakwanisi kusangana nawo semadzimai ako. Mukaenda kuna 1 Timothy 3 ine imwe pfungwa inoda kuunza yandiri kufunga kuti ndo pfungwa inoda kuti tirambe tichinamatira Mweya Mutsvene kuti arambe achitizarurira kuti paida kumbonyatsonzi kudii papfungwa iri pana 1 Timothy chapter 3 verse ya 1 na 2 ndozoverenga verse ya 12. Ishoko razvokwadi kuti kana munhu achitsvaga basa romutariri, ndokuti mutungamiri, anoda basa rakanaka. Naizvo mutariri anofanira kuva munhu asina chaangapomerwa, murume womukadzi mumwe chete, wakangwara, wakachenjera, uno mugariro wakafanira, unoitira vayani rudo, unoziva kudzidzisa, zvichienda zvakadaro. Then verse 12, vashumiri ngava vevarume vano mukadzi mumwe chete, aya amadhikoni ari kutorwa, vanobata vana vavo nedzimba dzavo zvakanaka. Saka kune mumwe ari kuunza pfungwa yekuti kana pachinzi anoda basa reutungamiri ngaange aine mukadzi mumwe chete. Hazvigoni kunge zvichireva here kuti kwaitwa nevanhu vaiva nemadzimai mairi kana matatu, but vaisakwalifaya kutora basa reutungamiri, vaingoramba vari nhengo zvavo but vasingatungamiri vamwe. Ndokutaura kwandani chiita kuti mubvunzo uyu unoomera ipapo kuti kana dziri pfungwa dzekuti Mweya Mutsvene ari kuzarura, Mweya Mutsvene achatidzidzisa, but hadzifaniri kupikisa pfungwa huru yaMwari yekuti murume mumwe nomukadzi mumwe. Saka pfungwa inenge yauya ichivaka pakuti murume mumwe nomukadzi mumwe, iyoyo pfungwa inogamuchirika, tinoti iri kubva kuna Mweya Mutsvene. Asi inouya ichidzima murume mumwe nomukadzi mumwe chete, hatigoni kuigamuchira, because Mweya Mutsvene hauyi kuzoputsa zvagara zviripo kana kuti zvagara zvakaiswa naMwari kubva pakutanga. Toda kudaro tabatsirikana, ngatirambe tichinamata, Mwari aramba achitizarurira. I believe as long as we have a positive spirit and a spirit which yearns for the truth, then God will continue to guide us into exactly what we ought to do. Mwari atibatsire. Amen.